And now, pane musikana mbaibheru kaverenga pane imwe nzvimbo ainzi Abishagi. Wakambonzwa nezvake. Ainzi Abishagi. David anonzi ainge achembera. Ndokubva afugidzwa nemagumbezi kuita muri kudai pamusoro pamambo. Mambo ndokubva varamba vachingotonhorwa. Zvisinei nekuwanda kwemagumbezi. Vanoziva mambo ndokubva vaongorora vakati nawo haisisinei nemagumbezi. Nekuti mambo ari mune rimwe realm rekuti gumbezi harichagona kumubatsira. Chii chatingaite chingabatsire mambo zvikanzi tsvagai mhandara? Vari mambo vatadza kudziiswa negumbezi kusvikira. Sekiritari wamambo azviziva kuti hakuna chimwe chichadzisa mambo, tsvagai chimhandara. Ndokubva pawanikwa musikana ainzi Abishagi mushunemi. Iri mhandara ndokubva anzi chiuya ndiwe wagumbezi ramambo. Iye ndokubva abvuma basa nekuti papinda mambo mukati. Ndiani ari pakati penyu angarambe mambo panapa? Vashoma vangadaro. Handiti ndokubva anzi basa rako kudzisa mambo. Mukamuka makiseni, make sure kuti temperature yamambo yako yasimukira. Iwe ndiwe gumbezi ramambo. Zvakanaka. Ndokubva atora basa. Basa musikana ndokubva ariita musha. Ukaverenga Bhaibheri hapana paakakundikana kubata basa raakanzi ngaite. But mhosva imwe chete yaakaita ndeiyi, vatendi nditererewo panhamo. Pakuzoti kana taakuchiverenga nhauya David naAbishagi unonzwa ponzi zvino mambo vakasvika pakufa, Abishagi ichiri mhandara. Mhosva haisisiri kuna mambo, iri pana Abishagi. Uri mhandara murombo apinda muupano hwamambo ugobuda usina chamambo sei? Indauri rombe rakapusa kudaro. Ipapo ndopangadai pakachinja zita raAbishagi. Yeah. Angadai akapinda makoroniki ekunzi mukadzi wamambo nenhamo, ndopa yangadai akadi vakaperera. But uri mhandara kunaka, wakanaka because mambo vabvuma vakati iye ndiye ngauye. But kuzopusa kusvikira palevhu yekuti wapinda mavazha amambo but unobuda uri mhandara, indau nedzungu rakadara. Sumudza musoro Abishagi kamene kana ari muno ndorambotaura naye Abishagi pana. Because kune maatmospheres mamwe ekuti ukapinda mira mira kusvikira wawana upano hweatmosphere iyoyo. Vabereki, dai ndawana church inobata mazuva angu. Mambo herakomana zvonzi mambo panapa. Tine vamwe vainzana Bhatishebha. Zita mbakubva rachinja kubereka mwana Soromoni atomambokadzi. But kunoita Abishagi anoita mavhiki namambo nemwedzi aina mambo agobuda asina chamambo. The devil is a liar. Vabereki, ukaona ukapinda mupresensi ya Jesu, ngaive mhosva kwauri kuzviona uchibuda mupresensi ya Jesu usina chaJesu wacho iye. Kungotsika bedzi atmosphere yaJesu, bheja ubva wati nenhamo yekumusha ngaiperere muzuva iroro. Mazite ekushorwa madzinza ndarovanisa minwe, ndapindirei muatmosfiya iyoyo. Kana kuina mbuya vanorwara ngavapore, kana kune murume anonetsa ngadzikane, kana huri urombo hwakanetsa dzinza rangu, chandatsikira mupresenzi yani yaJesu neninana ngaindidi ngainditeere. Saka anonamata ngaarwadziwe. Kungoona ave makore bedzi ari kuwanda ekujoina chechi asi minana ichirega kuwandirana nemakore iwayo.
Uneraki rokupi wa shigaro pa wa shika bata unacha jeso cha unopiwa. Kupinda benzi paso. Oh baba, you are a leader. Amen rabbi. Oh, ah. Kamteri mafiki wakuto garaku mbiri kunu wakuto dia wakuto umuza wakuto kudzwa. But chino kudzwa cha jeso achimo na uwe. Nina chachibana ba? Amen. Nina chachibana ba? Amen. Saka. Alipere munu bana bangati mfundisi, I am ready. Andichada kupinda mu presence ya mambo. Ndiko buda ndisina che umambo. Dine mnagadaru bana ba? Yes. Dine mnagadaru bana ba? Wabereki chinonzi kunamata bvunzai isu takambotamba nyika kwemakore mashoma zvavo but takamboinzwa kuti kunyika uko kune pressure ukaona vari mubhawa vemunyika zvonzi bhawa ravhurwa na 9 manhero Rijivara wana 2 a.m. mangwana. Panoro wa jaivi non-stop kushikira munhu nuhadikita. Achizira kutinguwa yangu gaireke kupera ndisina kunakirwa. Andipinde mbawa ndigobuda ndisina testimony ya kunakidza wei. Webawa. Ndona kudzokera kumba ndichitsanangurira vasina mari yokupinda mbawa kunakidza wei. Webawa endeka nadzoka kumaraini. Mese munoungana chikudzai. Ipapapa, ana mazuva arimo 4 hours bedzi. Pano buda nyaya dzinotaurwa wiki resi. Dzaitika pa 4 hours. Saka ari munyika ari serious nezvinhu zvake kupinda akapiwa Jesu. Ndopa unonzwa Jesu akuti kusvikira kutenda kwenyu. Kwadarika kwarafarase ndokuti mupinde mukingdom. Yamari kingdom de amara isi ya vafarase. But the ticket ile kupinda neja ikutenda kwenyu neva yedeni. Va yedeni vasina ticket ile kupinda but vane standard. Vane level kuti mukada kudzidza kwavari denga mpotse. Iya ine mbanje muhomwe but anonzi funda kwari. Chawangu funda ngwarira adzisi mbanje dzari kuputa but attitude yainayo nembanje idzodzo dzakatakura saka kunamata kwapindirwa nevakapusa vakahwanda muzita reuchene nekuti ukaona mutenda akanyarira nyarira sterekisi wangu rimbedza musoro uri pabendekedzo nzau uyu Sunday andirika Nyamba Jesu ndo pari kukudza kuti vabereke. Vabereke, vabereke, vabereke. Nhasi mukatora chifeve panapa. Checha Jesu ndambokudzisa ipfungwa nemboku. Vyai vyai shoma. Mugoona zvatichaitirwa naMwari paservice inei. Ndinokubhejera o. Hakuna apinda chikamina nobuda chikamina. Amen. Ndokutokudza o. Ndokutokudza. Nhasi mukatora chifeve panapa. Chote ndio kacho joina church. Inorwadza pakuti 3 months ndio chakudedzerwa muchato vana. Chamai zviva mese kuti chaidi. Chaida. Toto uya vandodedzera mabhanzi, mabhanzi kwete robro saka emchato. Mabhanzi, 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 mabhanzi. Mona vacho mwana ari kusimuka nezuro chaiye. Ndopa akabva kuindustry. Tine wedu vana pane dress refu. Chawana bedze zvigaro. Vakomana achipesana navo. Zvamunoona kuti akura zera dai achiwana rumudzikanisa. Ipapapa ukada kuchiongorora mhosva. Haisi kumwana chifeve bedzi but iri kune uyo ashaya murume because of attitude. Why? Brother, if you have a chicken, we are going to be in a church.
chino nyato tageta kuti ora zvandatendokira chii anenge kubva kupinda muchechi kuti ndite mukadzasi namurume no pakamirirwa naanonamata kuti dai ndapfimbwa chipe vachimirire kupfimbwa chino create atmosphere inosaka chipfimbwe saka ukaita vatendi vakabva kunyika vakazara chechi chechi iyo inonakidza kupinda yevana vesangano.